Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. makadi tinokusimbisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kwasadza Chivhu, National East Province. Uko kwakaitikawo chitiko chinoshamisa. Munhu akafa 16 years ago. Oonekwa ari mupenyu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tinzwe kuti zvakafamba sei. Ini ndini kileni Zibwe Choruwa. Ndinogara mumusha waKwaMadau. Kwemakore ane makumi matanhatu nemana. Ndakaberekerwa muno. Nokudaro takaberekwa tiri vanhu vanokwana vasere mumhuri medu. Vakomana vana, vasikana vana, namai wedu nababa wedu. Saka mumwe wevanakomana ainzi Weston Choruwa Zibwe akarwara muna 2007. Mumwedzi waNovemba wa2007 takamutsvagira mari achiti anonzwa muchipfuva. Tikati aende kwaMurambinda kunochekwa TB nekunzwa kwamukurumbira wechipatara chekwaMurambinda. Nokudaro akasumuka pano pamusha musi wa2 Novemba. Tichitarisira kuti achatanga kurapwa musi wa3. Takagara mazuva kusvika musi wa6. Asi ini ndanga ndine urongwa hwokumutevera musi wa8 na9. Nokudaro musi wa6 zuva rakuenda kuma past 2 kana kuti to 3 takaona pamusha pano pachisvika mota yeMurambinda Hospital yanga iri Toyota Hilux yenavy blue yakanyorwa nemavara machena pabonnet kunzi Murambinda Hospital. Takarohwa nehana. Mota yanga ine vanhu vashanu.
vairi vanga vari kusure, vamberi vari kumberi, vatatu vari kumberi. Yakamira mva vaburuka, mva takwazisana. Vakandibvunza, ndakabvunzwa nemupurisa kuti pano ndo panogara Weston here. Vanga vauya nemupurisa? Hongu. Vezita rapi? Hongu. All right. Vezita rapi member. Akatanga azvitaura zita rake Sergeant Musakurwa. Akandibvunza ndo panogara Weston here, ndikati hongu. Zvikanzi ari kupi, ndikati akaenda kwaMurambinda kunorapwa. Kunorapwa chii? Kunorapwa muchipfuva munomurwadza. Zvikanzi akaenda nani? Ndikati akaenda ega. Nekuti utano hwake hwaitokodzera kuchovha bhasikoro, kuti aite mhinga atoronga zvekuenda nebhasikoro. Tikamurambidza kati ngati kutsvagira mari, mva tamutsvagira mari. Takaunganidza mari yataida kutengesa mombe, mva tamupa yese. Kumupa yese kwataida kaka kechipiri, takabva tamupa imwe mva aidya. Mva tazomupa mari yataiva kutengesa mombe yese, ndokuenda. Nokudaro zuva rechina rakauya mapurisa iri, wanga uri musi ndinofungidzira kuti wanga uri musi wa7. Muri kuti paakaenda pakapera 4 days? Hongu. All right. Pakapera mazuva 4. Akabva pamba panapa musi wa2. Tichitarisa kuti anotanga kurapwa musi wa3. Saka toti 2, 3, 4, 5, 6. Musi wa6 ndomusi wakasvika mapurisa. Mapurisa achizosvika kundibvunza Constable Sergeant Musakurwa. Ndo panogara Weston, ndikati hongu. Aripi? Akaenda kwaMurambinda kunorapwa. Makadii kumutevera? Kati no, ndanditi suppose kumutevera zuva rechisere kana kuti rechipfumbamwe. Ndokuda kuti ndaiti TB process inotora 6-7 days. Sergeant Musakurwa akandibvunza zvakare kuti paakabva panapa akarohwa nani? Akarova ani? Akarwa nani? Yati hapana waakarova, hapana waakarwa naye, hapana akamurova. Zvikanzi Weston akafa. Saka tauya kuzokuzivisai. Motikari maiti Sergeant Musakurwa na Public Relations Officer wechipatara na driver wacho ainzi Ruzengwe. Ruzengwe wacho inini akatosvikondiziva mukumbosangana mukufamba. Mva takwira motikari yandu ngatainda. Vamwe vairi vakanga vari kuKanobu vakanga vatorwa pasadza. Vabvunzwa zvikanzi no, pamba panogara Weston topaziya, ndomva vavaperekedza kusvika pano. Takuenda takaenda tiri 5. Mai vangu vakandibereka, vanova ndo vakabereka Weston, nemukoma wangu ane mushauno, nemumwe mukoma wangu ane mushauri apo, nasekuru avo. Mva taenda tiri 5. Kuda kuti kuKanobu kutanga ta7 kumberi kuina 3. Tasvika pasadza. Vamwe 2 vakasara. Vapedza juti ravo rekuratidza vechipatara nemapurisa pamushapana. Mva taenda. Takasvika kwaMurambinda dziri kuma around 7 to 8 o'clock somewhere there. Vatapuwa pekurara ndokubva tarara. Ini ndakazombomuka ndakuenda kumashops kunotsvaga mosquito coil nekuti mosquito yaive yakanyanya mazuva iwayo. Vandadzoka mva tarara. Ave mangwana takaenda kumochari unotarisa. Takaona mochari mine mitumbi 3. Mitumbi 2 iri yevanhu vakuru, mumwe chete uri mutumbi wemwana mudiki. Zikanzi mutumbi wenyu munoona kuti munofunga kuti ndeupi apa? Kati wedu ndeuyu. Kuti aiva akafukidzwa nekamwe kachira kewhite. Asi anga asiri mushelf, aiva ari pasi. Mbatya dzaionekera. Aiva akapfeka bhutsu. Bhutsu anga akapfeka masandals.
ndobva tazofambira nyaya yekuti tiwane guva rekuti timuvige. Takatenga machira maviri kuno kuchata tabva ne1 blanket ndobva tatenga maviri tave ikoko nezvipeneti zvinokwana kuita 20 ndobva tamuputira nemachira iwayo tichipinda nezvipeneti. Asi pakumubisa bhutsu, imwe bhutsu yaiti kana taakubisa takabisa bhutsu yekutanga masendozi yaikwapura ganda because munhu anga atikomboza zvakanyanya uye aibuda honye dzakareba kudaio dzinotori hombe dzinotori nemuswe. Asi ninge yanga isiri kufashanda here mochari yanga isina chando yanga isina asi feni yemochari yairira but mochari yanga yakasakara sakara ichitoonesa panze kudai kuti yaipinza nhunzi. Taakuda kumutakura kunomuviga pakauya manesi 3 kuti vatibatsire. Saka pautatu hwavo mukuru wavo aitaurira majunior ake kuti itaiswe pabhodhi sezvo bhodhi yanga yaora uso hwacho husisataridziki. Asi chakatizivisa kuti munhu ihama yedu, trouzi raanga akapfeka taingoriziya kuti nderake, masendruzi taiyaziya kuti ndake, sheti yanga iri yeblack yandakatomutengera ndini ndaiziva kuti ndeyake, nejezi regreen ndakadhizainwa black muno nemuhuro nemumaoko riri repoloneck ndaiziva kuti nderake. Mukoma vakapinza ruoko muhomwe mva vatora chikwama chachiri muhomwe chiri cheblack vatavhura chikwama chiya vataona mune chitupa chake netumwewo tumapepa ende chikwama ichi taingochiziva ndechake semunhu atogara naye. Ndo pakanyanya kuwira confidence yedu kuti yama yedu, asi uso hwanga husaonekera ndobva tamuputira bhutsu senduro ndakatanga kubisa raitokwapura ganda vandaribisa rechitu ndakaita rekucheka nebanga vatanomuviga. Taita kudaro. Makamuviga kupi? Kusimetire Kwamrambita. Taita kudaro nomva tiri vashanu kudaro ini ndina ndiri mudiki kune vese. Ndakaita nharo ipapo ngatiregerei kutora ivhu nekuti tikatora ivhu hatizokwanisa kudzoka kuzotora mabhonzi aya teta kuti zvatatora ivhu zvakwana. Inini chido changu nechishuwo changu chiri kuti tinofanira kudzoka pano after some years tofukunyura mapfupa ehama yedu tonaviga kumusha kune vamwe. Vamwe vangu vakaita nharo vakandikunda nekuti ndina ndiri mudiki kune vese nomva ivhu ratorwa. Asi inini ndakazvimirira ndakaramba kujoina pakutorwa kwevhu nekuti ivhu kunogura izosvikuvigwa rakazangana ivhu nemusoro wembudzi muzviculture zviya. Ndikati izvi ndezvekunyeberera, hatitadze kufukunyura mapfupa ehama yedu. Isi takafukunyura mapfupa emakomredza akavigwa mumasango munguva yehondo, takafukunyura tikanaviga kuchinyamugororo. Ini ndiri mumwe wacho vanhu vaifukunyura, saka handaizotadza kugona kufukunyura mapfupa ehama yangu. Vamwe vangu vakaita nharo. Tasvika kuno kumusha ivhu riya raakuvigwa as if on behalf yemutumbi wavigwa. Indakaramba futi kuinda paassembly iyoyo nomba zvaitika kudaro. Vakuru vai vari kuno tichivapa report back yekuti no, mutumbi uyu wanga usanyatsoonekera kuti ndinhingi, asi confidence yedu yakave pambatya nechitupa chachiri muhomwe. Hanza ndizvozvo nomba tamuviga nomba zvapera. Igore ra2007 November, mushure memakore akati kuti anokwana kuita 16 years, takazonzwa mwana wedu anova mwanasikana wamukoma wangu abva kwaBhora achiya kwaHarare kune vaning'ina vangu. Nomba asi kutaura kuti baba vasvika kumushanda vawo. Mune muning'ina andifonera mandataura naye pafoni. Chokwadi here zvikanzi
ati aukamu nganzi ndo zvekutaura mwana. Ndibva ndafonera mwana wangu anoita basa remabhasikoro. Vainzi asvika kubva vachibvepi? Hanzi vari kutaura nyaya yeku try zero. Hauna. Wonde Valley, Ruvangwe, Boda Nyamapanda, uye mumarondia. Hanzi uye pasadza apa vari kuti vakatombosvika vachitsvaga kumusha vakakushaya. Kwavari kuti vakanyanya kugara ndekupi zvikanzi vari kuti vakanyanya kugara kumarondera. Ndichitaura nemwina wangu pafoni kuti ndo zvekutaurwa nemwana. Ndibva ndafonera mwana wangu anoita basa remabhasikoro. Ndibva ndafonera mumwe anosenzera kuInkomo Barracks. Ndikati batanai mubatane natete nambuya naye musikana weMeta Vashana. Moenda ikoko nhasi zuva ranhasi munoona ndizvozvo here. Vakatsvagana mubva vawanana. Ndibva vaenda. Ndibva vasvika. Ndakazovafonera ini kuma8 dzezuva iroro. Tasvika. Maona sei zvikanzi handizvozvo. Ndivo baba mukuru vataona. Oh yeah, well. Vapei foni nditaure navo. Haasi kukwanisa kunyatsotaura. Ndikati mangwana tumirai piki racho. Ndikatumira kuona dhanguri ndizvo. Ndikati mangwana tumirai piki piki racho atumira kuona dhanguri. Makarione. Makamboriona. Hayi. Unaro ka? Right. Wangu wa msweshi wechina. Mama mzukuru wangu adriver kuenda ikoko. Asi last year 2022 ndikibva kukadoma ndakasvika nekumba kwemzukuru yeye. Ndikati sekuru ndakaona sekuru Weston mumarondi. Hanzi ndakati ndichifamba nemota ndakapfuura ne100 meters. Ndibva ndadzoka ndarivhesa mota kana munhu wandaona anenge sekuru. Hanzi ndakutaura naye zvakawanda. Ndangomukwazisa. Mwana kuti munhu anenge ane nzara saka zvimba makumbo. Hanzi vandatenga chingwa nemaheu vandamupa. Ndibva anwa. Ndibva zvapfuura. Ini akanditaurira manje last year. Ndinati mayangu. Hatina kunyanya zvisa mumind nekuti taita zati hamuna akafa. Hanzi mandati muzukuru wedu asvika ikoko zvikanzi sekuru muchiri kundiziva zvikanzi ndokuti adza kukuziva sei iwewe. Vakanditengera chingwa nemaheu kumarondi. Vaziyana paya. Nekufamba kwenguva kwapera inenge wiki isitakatsvaga mari kunoko. Vatashaya. Vatazopuwa mari namaigura. Ini namukombo. Vatainda. Kusvika paawari nega. Tikanaita atatosvika kwabhora. Vatamuona. Tichifamba kuti tinosangana so. Inini akandiziva. Muziva zvinongoita vanhu vazivana. Mukoma akavaziva. Ini ndikamuzivawo mukoma wakamuziva. Ngesaza kuti anotazivana ndiye uyu. Vatafamba vatasvika kumba. Ipapo anga atava neinformation here yekuti akavigwa. Ya, anofanira kunge anga ainayo. Asi health yake iri right almost 80%. But chisiri health ipfungwa. Uye kutaura achanyatsokwanisa nekuti zvakare akabva mazina. Ini ndakazomutora inini. Matapinda mubathing room. Namukoma tiri 3. Vatamubvisa hembe kuti tione mamwe mafeatures atinoziva pamiri pake. Tikaona ari iwo mamwe mavangawo takaona adzimika nekukura.
mamwewo mavanga aripo ari permanent vatagutsikana kuti ndiye aka parwendo urwu ndo zvatakaona uye ndo pandasvika iyezve izvi manje kai asi akataura inini asi vamwe vaimbokwana nekuti anombokwanisa kutaura zvakanaka ombotadza kutaura saka panguva yandakataura nainini aiva ari mukutadza kutaura anoti iye ndakagara kunonzi kwajeki izvi mai ndaita zvekunzwa manje kumarondero kwajeki uku tega takavharirwa mumba tiri vaviri takavharirwa mumba kudaro kana wausiku taizonosakura mumunda kufungidzira kwangu ndokunga ndiko akaperera makore akawanda ari ko wakazobva sei ikoko zvikanzi vajeki vacho vakazofa vafa kudaro umva mai jeki vati handichakwanisa kugara nemi pano umva vatitandanisa pamba vachidai munovata kudanga remombe saka kudanga remombe kwakune chirugwi chembudzi handoma taizopinda muchirugwi chembudzi tovata sadza tisisari wani kusvikira tazongobvawo taakufamba nenyika ndo zvakaita kuti asvike kwese kunaana Honde Valley Trizero hauna Ruvangwe sadza bhodha Nyamapanda andaitsvaga kumba kudari kutsvaga kumba kuno uye anotizve kubva kwandakaita paMurambinda ndakabayiwa jekiseni omva ndaita unconscious ndobva ndabva ndopandakangopedzisira kuziva mirai zvinonzi anoti iye ndakazomboti realize zvishoma ndapadorova nokuti nzvimbo inonzi dorova aiziya kubvira kare akambovakako anoti ndakaona tiri mumotikari tisina kupfeka tapadorova hambeni kwataiendeswa saka ndo zvimwe zvananda apa abviswa kuchipatara hongu motikari anoti handizivi ndeyani kwataienda handikuzivi saka ndo zvimwe zvacho izvo asi izvo zvinanje ina handava kuzvinzwa pamuromo wake asi pane vaaizenge achitaurirawo vachimubvunza sekuti vazive kuti zvaifamba sei. Alright, zvese zvaitika izvozvo makanga maviga munhu saka makazoita sei? Hapana, ivhu rake richiri pano. Hongu. Imimi munoshanda namambo vari kutiwo kudi? Mambo takavaudza zvikanzi zviri kwamuri nemusha wenyu kutora matano ekubisa ivhu iroro musha menyu, zviri kwamuri nemusha wenyu. Pakaoma nai. Ko iye mufa makaviga ndiani manje? Isi tichimuviga takafunga kuti ndi Weston. Nekuti confidence yedu yakave pambatya dzakapfekwa ne. Amuna saka izvo musati maani chokwadi chekuti ndiani makaviga. Hongu. Zvichireva kuti kuchipatara vakakupai chitunhu achisiri chei? Ya, ndo zvatinofunga izvo. Inini ndine Fani ndiri ni Sabhuku Mutariswa mwana wa Madau. Panhau yataurwa naKiriani Zibwe ichokwadi. Ini ndakagara kumba kwangu ndakaona motikari kwadzaka kuuya kunoko. Vanhu vangoti hai motikari dzinogara kupfuura. Chinguvana ndakagara naadzimai vangu. Chinguvana ndobva tanzwa mhere yarira.
ko kwaatete kwachemewa kwaita sei. Ndobva ndasumuka ndokunanaira nemudonzo wangu ndokusvika ndokuwana Kiriani ari kutenderera kicheni yamaike ari kuchema. Ko zvaita sei? Zvikanzi sekuru hanzi muzukuru wenyasha ayo mapurisa ari papa. Ndasvika ndokwaisana nemapurisa aya ndokuenda pana atete. Atete ndobva vanditi waita zvakanaka hanzvadzi, mwana anzi ashaya. Ko zvino iwe Kiriani newe Hadison muri kuronga sei? Inga ndakambokutaurirai naakomana kuti teerai mumwe wenyu. Iwe Kiriani ukanditi kupera kwe8 days ndinoteera. Zvikanzi taakutenda sekuru. Ndobva mai vake vanondo atete vangu ndobva vati hanzvadzi, ndinoziva kuti uri murwere, enda unotora bhachi uye tiende. Yechikwadiwo ndakananaira ndokuenda ndokunodzoka ndokuwana mukoma wake aripo Hadison Tsikirai, ndokuwana mukoma wake Robinson Muchabaiwa aripo. Ndovazvanzi nemapurisa ende ndovataenda ndonosvika ndokurara. Mangwana acho Kiriani ndobva afambira kuma12 ndo pakanzi naKiriani ana baba taakuenda kunoviga munhu. Ndobva tasumuka nzvimbo yekubva pano nekwabhonono tichitini Ngore Muchabaiwa, Hadison nemumwe waatengerwa doro naKiriani nemumochari tiri 5 ndovatasvika ndobva atiratidza. Ndobva vakomana vatemarukawo ndo patakachera. Ndobva ndati inini, ko nhaiwe vakomana zuva riri kuviraka tinozoita sei? Zvikanzi sekuru taakuenda unotora mutumbi. Ndobva vaenda vari 2, mukoma nemunen'ina. Ndokunodzoka kuya vasvika takati isisu asi hapaitiwe board view here yekuti tione kuti munhu uyu mwana wedu. Zvikanzi atoipa hazvichaita, ndiwe kumochari akandipindura. Zvikanzi atoipa, aiwa akangoputirwa zvokuti kana musoro wake hatina kuona isisu, vapenyu taivoti tasara kurinda. Ndobva tafushira. Ndo pandakati inini ndikati naye makomana chizezuru chinoti kudii kana muchinge magutsikana kuti hama yenyu. Zvikanzi naRobinson Muchabaiwa, inini ndaimbonzwa ana baba vachiti kunotorwa ivhu kana mavigira munhu kure. Ndikati ndozvo chaizvo zvauri kutaura. Saka imimi varidzi vemutumbi chitora ichi ivhu. Ndobva vatora ivhu ravo, ndobva tauya tarara ndokumuka nebhazi kuma7 ndobva bhazi rafira Masadzi. Takazosvika kuno kuma8. Tasvika kuma8 takawana hanzvadzi yavo yatenga mbudzi. Ndobva mbudzi yayavhiyiwa. Zvikanzi jira jena naatete ndobva rashayikwa. Muroora uyo ndiye akamhanya akanotora dhuku rake. Ndobva asvika kuti atete ndobva vaputira. Zvikanzi ende tinochera ndokuenda. Ndobva tanochera. Veukama hwaKiriani hwakanga hwaungana. Tapedza kuchera ndobva taviga. Asi kuti ndizoona kuti ivhu ravatakura riya vazoita chikaranga here, handinozozviona.
ndobva ndangonyarara ndikati aiwa zviya zvinonzi kana mukaenda kunoviga munhu urongwa hwese hamunei nahwo vazhinji ndobva tangoparara. Saka tazogara 16 years nerino ndopandakanzwa muzukuru ndakuenda kugarden zvikanzi sekuru uyai pano ndoandaenda zvikanzi sekuru ndachairwa foni zvanzi Weston mupenyu ari kumwana wake. Ndikati Weston wandakaviga zvikanzi eye ndati zvakanaka ndaenda kugarden. Ndasvika kugarden ndakaswera ndiriko ndobva ndadzokera kumba zuva rera kuma 7 dzemanheru ndobva ndachairwa foni nemwana uyu pano ndobva ndadaira ndikati ndiwani zvikanzi ndini mwana wahadhi. Ndikati kwakanaka here ndobva ati kwakanaka sekuru. Kwakanaka here kwakanaka sekuru. Ndobva andiseka ndikati usasekeka hausati wamboita majeneni. Zvikanzi sekuru handiri ndimi makaenda here kunoviga baba mudiki Weston nana mbuya. Ndikati ehe. Zvikanzi makaona fesiri yake here. Ndikati inini handina kuenda kumochari. Vakaenda kumochari ndana baba wako ndokuya nemutumbi waputirwa. Zvikanzi sekuru ndotowo kwabhora izvozvi kumukwasha. Ndikati uri kutsangei usiku huno. Zvikanzi ndinotoona aba mudiki Weston. Uri kurevesa here. Zvikanzi ehe. Ndikati uri kurevesa here. Zvikanzi ehe. Ndikati une nguva yareba zvakadii wasvika. Zvikanzi handisaenda mbone 4 hours. Ndikati wagutsikana here kuti ndiye. Zvikanzi kuona kwataita nana atete nana mbuya tagutsikana kuti ndiye. Ndikati kana ari iye inini zvondokutaurira muzukuru mochiuya naye kuno veukama hwenyu nesu ana sekuru togutsikana kuti ndiye. Zvikanzi sekuru hazviite pane zvatiri kujingirisa. Ndikati aiwa kandati huyai naye kana ari iye zvechokwadi. Zvikanzi alright tozokubhilifai mangwana. Saka mangwana ndakuenda kugarden kuma 10 ndopandakadedzwa namai Zibwe. Zvikanzi huyai kuno ndobva ndaenda ndokuwana pane madzimai 2 mai Zibwe wechitatu muning'ina waheadman wechina nemumwe vaipfuura naye mapadza wechi5. Ko naye sekuru mukuona muzukuru wenyu Weston munomuziya here? Mukadzi waZibwe akandibvunza. Ndikati ndinomuziya ini kana chinge ndamuona. Ndobva vati maichadambura vhurai foni yenyu. Ndobva vavhura ndokuratidzwa ndione ndebvu nefesi. Ndikati haasiriye. Zvikanzi ndiye. Ndikati haasiriye. Ndobva mukadzi waZibwe atora foni ndobva avhura. Zvikanzi uyai pano sekuru. Ndobva ndaenda paaitaura kuti uyai pano sekuru ndobva ndacherechedza Zibwe. Ndobva ndafunga baba wake. Ndobva ndatarisa. Ndobva ndatarira Zibwe. Ndobva ndatarira ndikati anenge ndiye. Andamboti ndiye. Ndakati anenge ndiye. Ndobva zvanzi ndiye Weston. Ndobva tagara. Waiwa uri musi wechishanu Sabata ini ndokuenda kucheche Kiriani kucheche. Svondo Monday ndobva ndaenda kumba kwa Kiriani. Ndikati nawe muzukuru ini ndiri kuenda kugarden. Ndati ndisanonzwa tsome iya kuti iye ichokwadi here. Zvikanzi sekuru
inini handiko ndiri kuno. Ndikati ko zvino muri ufunga sei? Zvikanzi inini ndiri kuvati hwisai mukoma kuno. Ndikati tazogara 1 week. Yechi2 ndobva vaungana musha wavo. Vaungana handizive zvavakaronga. Iwo kwangopera mazuva mairi ndobva ndazonzwa nemukadzi waKirian Sibwe achinditi sekuru vazukuru venyu vatenda. Right, ndobva vaenda vakanoita 1 week variko. Yechi2 ndo yavakadzoka nayo. Hana usikondibhilifa. Ini ndakuenda kugarden ndobva ndamuona aripo pamba. Ndobva ndamubvunza ko makafamba zvakadiko? Zvikanzi sekuru takafamba zvedu. Ko masonzoroka ndo atiri kubvunza. Zvikanzi ndiye zvechokwadi muzukuru wenyu. Ndikati ko zvino muri ufunga sei? Zvikanzi handichamboudza musha. Ndo patakagara. Ndozonzwa iye akuti sekuru ndaudza vese veukama nachangamire zvese. Changamire ati zvakwamurimi. Saka ndobva ndangoisira ipapo. Ndo mazira andinoita. Ndimi vana soro jena zvochiitwa sei? Apa tisana soro jena asi ndichiri mudiki. Pfungwa dzangu nekuona kwandaimboita vakuru vachiita vaiti kana mukaviga munhu asiri wenyu mumusha munototsvanga n'anga. Kwai kusati kwaani mapostori munototsvanga n'anga yoita chikaranga. Kana matora riri ivhu munodzorera ivhu pamunhu pamakaviga munhu iyeye. Motiona takukudzorera pana pachienda kumusha kwako. Ndo manzwi andaita nana sekuru vangu. Asi iye asati aenda njere dzake dzaimborasika here? Njere dzake kurasika dzawo dzisingarasike. Kana inini musi wokutanga chaiwo wandakaudziwa kuti muzukuru wenyu tiri kutsvanga mari yekuenda kwaMurambinda, ndakatombomutaurirani ndikati muzukuru usaende. Ndo pamanzwa muning'ina wacho achiti takamupa mari akadya. Ndaonda muti usaende. Wona baba wako vakaenda kuhwedza vakanodzoka rabhokisi. Saka usaende. Saka paakazotsvangirwa imwe mari yechipiri vakomana havana kuzondiudza. Ndobva ndazongonzwa ichinzi muzukuru wenyu atoenda kwaMurambinda. Ndozonzwa atete vakunditi muzukuru wenyu atoenda kwaMurambinda. Ndobva ndangonyarara. Paakaenda anga akura zvakadii? Anga atokura. Aiwa ane vana 2. Vaiva vatoo vakuru vana vake, mukomana nemusikana. Ndini kundai Manjengwa. Ndogara mbukuma Madawo. Ini kuenda. Ini ndindaigara na baba mukuru pamwe chete na mai. Baba mukuru vakatora nguva vachirwara. Saka mumusi vakandidedza vanga vakarara pasi pemuti kumboko. Vakati maine ndarwadziwa zvakanyanya. Indobva ndati takakupai mari 1 kuti muende munorapwa. Mati muri kuda kuenda kwaMurambinda. Zvikanzi ndanga ndisingadi kuenda asi yezvo ndakuda kuenda nokuti nyama yandirwadza. Ndikati zvakanaka togonzwa kana makuda kuenda. Saka vakazoti saiye nhasi kudai vakangoti mangwana ndiri kuenda. Saka ndakataura nemurume wangu ndikati baba mukuru takwapa mari asi ndaiona vachiishandisa nguva yareba. Saka mama fungei. Ndafunga kuti tivapa mizire mari nokuti kwavanoenda vanoda kudya uye kuzodzokesa hakuna wavanonokumbira. Vakati torai mari muvape. Ndakatora mari ndobva ndavapa ndobva vaenda. Saka isu takagara tichiti vari kurapwa asi pfungwa dzedu dzangoti dai pawana mwadi avatevera. Saka murume wangu vachitoti vari kutevera iri yaiva Mande yaiva Sande vachiti vari kutevera ndiri Mande kana kuti Chipiri.
takazoona mota ndakatanga kuiona ndakaramba takamira hana yangu ikandirova ndikati ikarova nokuti kubhoira ndokumisha kwangu ndikati mota ikwamurambinda yakanyorwa nemabhii mahombe kunouya usoitei uye ndo kwakaenda baba mukuru saka ndakaramba takamira kusvika mota yasvika ikwa ipapo pamba kuzasuru mapurisa akajamba kaita zvekujamba asi vanga vaitova nehasha vakagumbuka vakatanga kundibvunza zvikanzi pano ndo pamusha paWeston ndikati hongu zvikanzi ari kupi ndikati vari kwamurambinda zvikanzi vakaenda rini ndobva ndavataurira zuva ravakaenda saka mamuchipfungei ndikati ngatakufunga kuvatevera tanga tichiti vari kumbochekwa TB saka izvinozvi panourongwa kutovatevera zvikanzi takavatsvaka kunosvika tachingotenderera kunosvika kudorova tichivatsvaka takatombosvika pavakanga vachisenza tichishaya kuno kwasadza saka takazodharakitwawo nevamota rambai muchifamba muchibvunza munozoudzwa nevamwe vanoziva kwasadza modi mouya saka tazotasvika pasadza ndobva tabvunza kuti kudombo ndekupi ndobva ava vajambira mota ndo vazotaridza kuti tisvike pano asi Weston akafa ane mazuva akafa atone honyu saka tauya pano tikuzivise kuti akafa tizotora vanhu tiende nawo ikoko saka vakaronga vana baba mukuru nemurume wangu namai nasekuru ava vakagara ndobva vaenda ikoko kuno vanhu vanga vakwangana tirunga kuti vari kuuya kuno kuzovigwa kunoko takazoona vakudzoka vachiti taona kuti hazviiti tapiwa asi vanga vadambuka chinhu chatakatozoziva kuti ndiwo zvipfeko zvavakaenda nazvo nebheki ravo nechikafu chavanga vaenda nacho chekunodya iko vanzi ranga zviripo zviri pavari uye chitupa changa chiri muhomwe ndo chatakaziva kuti ndiwo vakatoya nacho chinotori kokumba uko ndikati saka tatovaviga ndobva vanhu vazosvika pakuzongoparara saka isakagara makore ese aya tichiti vakatofa tatokanganwa nezvavo tichiti vakafa zvakatopera nguva yavo yanga yadi yakwana saka takazoti musi unono ndobva tanzwa kuti variko takatora nguva tichikadzika hama tichikadzika sezvo munhu akanga adi achinzi avigwa mbatya dzake zikatogoiwa zvinzi munhu avigwa saka vana vari kuharare vese vaitorana nemazukuru vachienda ikoko vachinoona vaifona zvikuno vachitizivisa zvirikoko kuti aiwa ndivo tavaona totori navo vachiuya kuharare vachidzokera kusvika vari kunovagadzira ndobva vaendawo ndokuzotifonera zvikanzi ndivo ndo pavakazodzoka ndokuya kuno saka takazobvunza vanga vaenda ava ndo vataibvunza vachititsanangudza vachiti mukoma takavaona asi takanzwa kuti vakatorwa pamurambinda mushure menguva vabaiwa jekiseni ndobva vatorwa asi vanotova pamurambinda vakazoti sunurei ndobva vaona kuti havana hembe vari vachienda ndobva vaenda kwavaichengetwa vanoti hanzi vaivharirwa vovhurwa kana wausiku vamwe vese varara voenda vonoshanda vosonekerekera vovharirwa kana kwakuchenda tikati saka vakazobva seikoko zvikanzi murume aigara ipapo akashayika ndobva mukadzi wacho ati handichakwanisi kugara nemi ndobva vangobudiswa asi vakatambudzika mushure mekunge vabudiswa vakutsvaka niki kumusha zvikanzi pasadza vakatombosvika ndobva vashaya kunokumba nokuti vakanganiswa nokuti vanoti vaigara hanzi vaiti taifiritwa tiri ikoko saka zvakavakanganisa njere dzake njere dzavo vandotombobatwa saka takazongomirirawo ipapo ndobva vemusha vakuita zvavanoita pamwe chete naivo vana varidzi vemusha asi isu tiripo saka pari zvino ndo takangomira kuti tione kuti zvichagadziriswa sei nokuti takatongoziva kuti munhu akavigwa nevarume vedu anga asiri pane hameno zvakaitika ikoko kuchipatara kuti vamukuru vazogara vanogara vari kwatisingazii tifunga kuti munhu akavigwa vozvinonzi variko ngati izvo ndozvana inditwa tinashe hunguru chiitiro chakaitika muno chakatotishamisa kozi
By that time ndakanga ndine I was 10 years ndeve grade 5 muna 2007. Saka Weston taimuziya tichikura tichiri vadiki pakadaro kozaive munhu kuti aiti kana atsamwa chaizvo tese taizvizira anhasi atsamwa. Saka patakazonzwa chinzi Weston mupenyu zvakatotishamisawo kozi pakatumirwa mapicture taiva diki but ndirumo wakakwanisa kuidentifya kuti zveshuwa ndi. Saka chiitiko chakatishamisa zvikuru kuti munhu akanzi akafa ndine 10 years, now I'm 26. Zviri kutotishamisa chero nanhasi. Ndingango ndo mazira ndoita nyaya yacho. Indonzi tatenda kuenda Weston akaenda kwaMurambinda ndiri grade 7 ndine 12 years. Saka ndakazoti ezvino nane 32 years ndakazonzwa kuti Weston ari kumupenyu asi akanga anzi afa ndine 12 years. Indaimuziva achiita zvekuteya mbeya achikoma migomo, kugadzira migomo, achiita zvekugadzira maredhiyo. Saka zvinhu zvakandishamisa kuti munhu yakanzi akafa kudhara enozozonzi ako mupenyu anandasi zviri kuti nesi. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Tongai tinzwe. Zviri kwere zvinhu zvakadaro? Chii chakapengesa baba ava? Ko chipatara kuti chizopa vanhu mutumbi usiri wavo chii chikonzero? Ko hembe dzaive dzakapfekwa neuyu dzakaenda sei kune uyu? Kuti ndeve muchipatara vakachinja kuda ndo vakaita madhiri avo, vakatora munhu uyu ari mupenyu vakati ngatitorei tibva tati ndiye afa. Nekuti kamunotondera nhau yatakakupai yekwaMusami yagogo vaishanda muchipatara vachiti inini ndaiti ndikangoona kuti murwere andishupa ndinongomurovesa nenyoka yangu otobva afa. Saka izvi zvinogona kureva kafuti kuti vashandi vemuchipatara vakaba munhu akauya kuzorapwa vakati ngatichipfekedzai uyu tinoviga. Zvinoitika izvozvo. Tiri kudaro nekuti hatisi kuziva kuchipatara muri sei. Zvinoshamisa. Ko kwaaigara mumba marunzi aigara akavharirwa ainani wacho anga akavharirwa vabereki vacho vaitiwo ari kupi? Nhasi uno aripi? Chii chakaitikawo kumusha kwavo? Mibvunzo. Zvichireva kuti patiri kusvika mudzimba dzenyu chichi makadii aiwa tinofara makavharira vanhu mudzimba nhai? Zvakaoma. Ko pakuzonorohwa injection kwava kuchipatara futi? Chipatara kana chakabaya munhu injection chakazomuriliza futi sei ozoona asina kupfeka ari somewhere? Chiko chiri kuitika? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Tongai tinzwe. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Munhu.